pamusoro vedare ndokumbirawo pane chichemo chataura chokutanga icho ndochandiri kunyanya kuchema nacho kuna baba vangu. Mubvunze kuti uchiri kundida here Dave? Uchiri kundida here? Andikudadzi. Hanzi ndokudai mama. Saka kana chindida manje. Taura kutaura nini? Kana chindida kumba kwedu chokutanga asati ambosvika kuti abvisewo mari. Chechipiri uyu munhu ane vakadzi vamwe hobho vari kugara navo. Akatombotaura achiudza shamwari yake kuti ufunge shamwari, mistake yandakaita. Ndakatora mari yandakashanda nemukadzi wangu uri kutaura inini. Ndikanobvisira mumwe mukadzi. Uyu handina chandakamubvisira. Saka uyu ane mumwe mukadzi waakabvisira mari zvichienda nemashoko ake akataura. Plus ane vakadzi hobho vamwe vainawo uyu. Inini kwandiri ndakapedza muna December iyi. Iwe uri kugara? Ndogara pachikora asi izvo ndabva kuHarare. Pachikora pa? Pachemondoro. Nepaunoticha? Asi unomuda here? Inini rega ndipindure chiti hakuna mukadzi anoramba murume. Murume wako unomuda? Unomuda chovha kapadhuze pake. Uchovha here padhuze? Iwewe chovha padhuze. Iwe chovha padhuze usangana. Iwe uri wrong. Uya andifonera wakati asekuru nyangu iri kuda kudare nhasi. Saka naida kuti nyangu muitaurire kuri. Ndikati okay ndazvindoya kudare ndikurange. Ndiri straight uyu ndozvandifonera. Wazvinzwa? Saka ndoda kumbochengetedza imba yenyu inini. Wazvinzwa? Handiti uya aripota. Achiti nyaya nditongere kumba ndikati ndakiona. Saka kubva nhasi zvakunetsa taura neni. Namambo wazvinzwa? Iwewe enda unoroora uyu. Enda unoroora uyu. Ezvoti munani April, May, June, July. July unofanira kudzoka 1st July uchindudza kuti akabvisa pfuma kumba kwenyu. Zvinhu zvisina kukundikana. Paunomuda anofanira kunge ari pauri paunomuda. Wazvinzwa? Izvozvi wabva ku? Ndati paunomuda anofanira kunge ari kana pazvanetsa namba dzangu uchapiwa nouyo dzese. Uye anadzo asi handifundi ndoda kudza zvaandifonera. Ndingano kutondipa dhora uchiti mamudi kupei dhora nyaya yangu itsike kundotaura izvozvo. Because iwe ungaite mari kunge inini. Yaungaswera kuda kundipa zuda rako. Ndichitambira mari yanotambirwa nogovernment. Wazvinzwa zvinotaura? Vabereki vako vakafa. Hakuna ari kwere? Kuna hanzvadzi dziriko. Vanokodzera kupuwa pfuma nomusha. Ivava vanopuwa pfuma. Zvakunetsa ripota direct. Aiwa angasati ambouya ende akaitodududza. Angachidududza matangira takaita hazvisitizvo pazvava. Ekutoratidza kuti kwatava kuenda kwakutyisa saka ndakatirega ndoromhanyara kwamambo. Ndokagona kwaya kuna mambo chaiye. Tinaye tinoda kumudhira mwana iye. Wazvinzwa? Chisimuka imeende mese. Kozve vakadzi vainavo plus mwana hasi kuchengeta. No, ndakuti kubva nhasi ripota zvese ndagamuchira. Naiwe anoita vakadzi vangani kwere? Une vangani kwere? Iye ndo chitoro. Mumwe wacharo? Uno mari imwe baba? $5. Mupe $5 kuti uregere madzimai. Mupe $5 iyo. Anenge achinyepa, anogara ine mari. Izvozvo takarima tese fodya mari iri kudyiwa nemukadzi vari kutaura iye. Tsvagai vokupaza kutambidza akasviba maoko ake uyu. Uri right une kodzero. Isaba. Ndipe kuno ndimutambidze. Unoziva here kuti mukaita bonde mwana akadai so kumusana achiuya mwaka anorwara. Rongeka iyo. Ine chandikukumbira zvangu mambo ndikukumbira kuti murume uyu abvise mari yekundiramba nhasi. Ndozvandikukumbira. Uri right zvaunoda nezvaunoita. Ndikukumbirawo. Kokana ati
Anzi ndoda kuti undirambe nhasi. Muudze kuti ndokuda ikaunda ndikuda. Azviite kuti ndomuda kwazona. Anechakandibvisira baba hapana ndikutotambura ndiri ndega ini. Kubva ndine 4 years ndinavo baba. Ndabvira ndambodya sendirave. Kuti vanenge vane mari mota takatenga tiri tese. Vakaita madhira vakaita vakaitengesa ndobhuya kanaka kana dollar. Aida kutobudisa mari panobhuya kana nepadhora akabva pakatu. Saka bodya mari yave. Saka ndorambire ndakakwati ndikati kwati navo. Kavaende kune wacho vari kudenda ndini kurudzira kuti atiparikiwe isu. Alright. Endai panze mese muri tu. Iwewe Ernest. Nemudzara guru mugadzire nyaya pandobuda muno. Mirai panze pamusha pano vachichakupai. Kago ayo. Nengine. Ndara guru enda na